So Nyandodana Mark Chuma has taken another twist. Lawyer Rake disclosed that he's going to be in South Africa for a very long time if they don't negotiate. Anzi nyaya ichatora time. Ndofunga nezuro ndakauya nchitaura nenyaya pfuti ndo ichamisa zvese, cause pistol yakaonekwa inayo is one of the dangerous one. Hanzi haimise munhu. Iye akawanikwa ine 2 bullets. So he's being charged for possession of a firearm and also ammunition. First conviction ndo iri kunzi 15 to life. Then second, it will depend on ballistic results. At this moment, they haven't pleaded to anything. They haven't. And the lawyer asati atomboziva kuti what really happened. Asati atoudzwa neclient yake kuti nyaya yacho yakamira sei. So vakamirira maballistic results and paachabuda ndo achataura kuti firearm yaanga inayo yanga yane nguva yakaita sei isina kudischarge mabullets, and mabullets acho akalodwa rini. So after information ikazobuda iyoyo ndo pachazotanga process yekuita sei process dzakawanda ndo padzichabuda. So maballistic test anotora time yakareba. Vakaita speed up the process, anzi zvinogona kutora 6 months if they speed up the process, but normally it takes like 2 or 3 years kuti maballistic results abude. Then nyaya extradition inofana kurana concurrently with the one yepfuti zvese zvinofana kuita se kurana pamwe chete. That's why nezuro vakati vachipedza kune imwe court vachibva vatonopinda mune imwe court. Vakatanga I think nemaballistic results epfuti mbwa vazoenda extradition ndo zvakaitika nezuro. So nyaya yeextradition ndo panenge pachanetsa because South Africa awo inenge ichitichi ane mhosva kunoko. They cannot just extradite a person. So I think kuti pachaitika negotiations achaitika ipapo, then ozoenda kunoita se kunoseva jail rake re ukoko. Because South Africa vanenge vachiti munhu uyu kane 15 years ane chisu. So nyaya iyi time ndo ichanetsa. It might take time to determine. So kuti ichapera rini havasi kuziva, and state hanzi it's iri willing to negotiate hayo. Iri willing. Hanzi aitotaura kuti we need to negotiate chichi. And the lawyer aitaura kuti iye haasati apiwa warrant of arrest, which is very important in his profession to get the warrant of arrest. And also aiti paakatanga kumuona musi weSaturday aisatombora taura na anyone, but nezuro he was so happy to see him achitocommunicata mukota achitobvunzwa unonzi ana achidayira and amai vake akatotaura navo. Mai vake vari very disappointed, but hanzi akatovaudza kuti ndoda kudya chakati. His brother also talked with him. Akutaura. That's what the family is now saying kuti vanhu ava mukomana akutaura at least nemunhu, because since Saturday vanhu pavakatanga kumuona he wasn't talking to anybody. He didn't want to say anything, especially hanzi nenyaya yakaitika kuUK aisada kutaura anything. So tangomirira kuti state chabvuma here kunegotiate neve kuUK futi vachabvuma here, because it's a very long process. If it was just extradition, it was going to take just like not time. Makaona Thabo Bester, I was watching Thabo Bester. I still remember it was on a Saturday, I think, when he was extradited, watching almost like when Okawana on Terra News they were watching. I was watching that extradition. It did not take days for him to be extradited to South Africa. It did not take some time because angasina weapon, he didn't have any criminal record kunyika ya kabatirwa yacho. So apa panyaya criminal record iyi. But I think kuti South Africa they are going to negotiate kuti aende kunofesa nyaya yake hombe. Ndofunga kuti vangabva vatomubatira stereki kubva vatomuti yes anogona kungomuti suspended. Maballistic aya manje ndo achatora 6 months kuti zvinyatsotarisiswe zvakanaka, ndo pane hold iye zvinhu zvese. So he might be in South Africa for a very long time. Isiafunga kuti pamwe by month end, but no, it's not going to be like that.